nyasha tamari kuonekwa tiri pano mukati menyika ine zvizhinji zviri kuitikika weyo tiwatibatsira chaizvo kuti mazuva ano zvekubatana batana maoko chimbomirai asi munhu anonzi muyuna ane nharo akasaikwaziswa hazvi zvakanaka saka ngatichindoitei vakomana nevasikana big up tese tichabigana tinenge takwazisana ndizvo mari vachitiitira zvakanaka mukati memangwanani anwari mune chiverengo chetaerengerwa zvakanaka kubva kuvhangeri rinonyorwa naLuke chapter 9 pavhesi ya 28 kuenda pavhesi 36 kudaira kwangu masikati ano aya kuti petaerengerwa tanyatsobata muerengere kuti waerenga zvakadaro ndine musoro wenyaya wendatora pachitsauko icho chaicho wandichafamba nawo une manzwi ari kuti let thy glory overshadow me ndaedza kuda kutora musoro wenyaya ndichiuyisa mumazwi endakajaira kuti ubudise zvanda kutaura masikati ano regai utsvene hwamwari hundifukidze amen let thy glory overshadow me ndisati ndasvika kune chiverengo chendasimudzaichi ndada kuti umwe munhu abatsirike zvishoma pamusoro pemunyori anonyora gospel rega gospel alo vanoita zvekuerenga nekudzidza vanosvika pevanokombudha kana kuti pevanowirirana kuti hakuna mumwe akanyora kunze kwaLuke ende vanobva vatopfuurira pamberi vachiti the same author iyeye ndiye anonyorazve bhuku raex kana kuti mabasa evapostori inini handina nhambo nekunyora kuti ndiani asi mumasikati ano zvoda kubatsira vhangeri rangu kusvika kuneni is the purpose inonyorerwa vhangeri iri nemurume anonzi Luke vanoda kuedza kutsvagurudza dungindira guru rinoonekwa mune iri vhangeri vanotaura nhau yekuti meja timu inosimudzwa naLuke vanotaura pamusoro peinvesalism anotaura pamusoro pekuti hama dzangu zvimweni zvese tingataura asi mwari vatinoziva kana jesu vatiri kubudisawo ndijesu wemunhu wese saka masikati anwa ndiri kuuya mumazwi ekuti mwari vatinoda bata najesu wetakatenda maari haasi wemunhu mumwe ba asi ndewemunhu wese uyezve ndewavo saka chindibatsira kuparidza kutaura ari parutivi newe kuti hausanyanye kudivhaira uyu jesu uyu ndiye munhu wese vamwe vanoda kugadzirisa kuisa muwandu kuti aiwa jesu uyu ndeutesa aiwa ndizvendataura ndati jesu ndiwe munhu wese zvoreva kuti ndevangu uyu jesu uyu ndevangu futi zvakare zvaanogona kuita pandiri anogona kuzviita pauri zvakare ndiye jesu endauya naye kuzoparidza
Ndosu uye na maso wako aribu jit, let thy glory overshadow me. Penana mirikwere inga chisango chapter 9 inonyomo gospel alu ili ninoitora ili ota major chapter yet gospel alu. Chisha tinotanga kusangara nacho pale this chapter. Mukaona kuti pa verse 1 Jesus wari kutopa simba, is giving the disciples authority and the power over demons and the curing of diseases. Zvinozonyorwa nababa Matthew kuti aiwa therefore God akupai simba. Jesus anoti achine vadzidzi ndiri kukupai simba. Ndine church here maskata. Ndirikupai simba pamusoro pemadhimoni. Ndirikupai simba pamusoro pezvirwere. Ndakuchikutumai kuti endai. Munyika yatakatarisana nayo yaane kusimuka kwekorera. Jesu asati aenda akati kune vadzidzi ndinokupai simba. So, but no sangana nash. God is Jesus. But Jesus has given you. I have given you the power and the authority over demons. That's the same chapter. But chapter one, near to my man, to my zizi, to my kuta, I got 10 minutes. But if you want to, I'm not to hammer my friend, carry. Nothing. Musata kurechio. Mwenye kisere chapter. Padiru kutumai, diru kutumai, musina chamunasho. Uya musata kure chamunasho. Even a spare, I'm a sandals child. Musatori. And I kunga zvisina kukwana. Jesu anopfuurira pamberi zvikanzwadikani pamunenge magashirwa pamba mapindapo munabva magarapo moita basa muchibhapo. Jesu ari kumbozvitaurira izvi zvikanzi asikakomana guta risina kugashiriri maakubuda mariri zvamunoita munazoguma tsoka dzenyu noguma kuguta racho zvotaura kuti zvotaura kuti ha matadza kuti gashira saka muchatongwa at the end of the ages. Jesu ari kutaurira masoko aya. Waenda varume madhimoni adzira wari kurwara varapwa. Zvinofundutsa umwe munhu anonzi Herodi kuti asi Joni uya wamuka wendandagura musoro ndauya nesoko hama dzangu masikati aya kuti patinoteerera soko raKristu nekuriita sekutaura kwake zvinofundutsa vamwe vanhu. Ndiani uyu wamuka? Vanhu vanoziva kuti kuna Jesu ari muchinda werugare. Wachidzoka wachipa ripoti. Metro anodinakidza paanonyora disaccount because anozoti varume vadzoka vachiti madhimoni akatiteerera takarapa vanhu takaona zvakadai nezvakadai. Zvikanzi varume musatange mafara asi munazonyanya kufara kana mazita enyu anyorwa bhuku reupenyu. Haleluya. Chinoda kutaura mucheche pakreadboard kuti hama dzangu zvimani zvacho tisazotange tafarisisa tichiri pasikwaro mazita enyu asati anyorwa. Patinoimba
Jesus, I'm a pina, Muchurumuano Tora now,
ye transfiguration. Wapo pana kusani wakaita Jesu. Wai muziwa aina chima ni chimiro. Wadikani tikatora estepi feta ye kuchanga nyashata mari. Mari wane joano ita mukatiba upenyu wedu. You transfigure. Jaga no wana John kwa chapter 1 tishifamba na kuti njwi akangari na mga njwi akangari chini mga iye njwi ni eto zouya ita human form pa transfiguration chi chaka itika neche kuti chisinga waneki na matiswa edu chaka chisinga zika wana pita no chaka waneki. Hallelujah. Umyari wamyari. Wakarati chwaguna na pitch. Petawi ama skatano ama tango. Dugabutu ma situation tenu. Umyari wamyari. Gaurati chwaguna esho. Shakanga chini pagutangu. China mnyari. Wapa msorobe gombo. Do chaka waneko. Hallelujah. But you know now, what to rest the faith, conquer the mouth of the government of Jesus. What is the man? What a pita waona, jawasina kuona, waona Jesus, waakanga wasina Jesus, waakuona jawasika kwanisi, kuita comprehend, chicha wanaita, chantu wanaka kutama pasi, kutata mitari sanana. Pani pani chino itika, varume verdai, wana Moses, na Elijah, wana muruka. Ndakuti masikati ano muma situation dzatiri senyika ari kuda the transfiguration of Jesus Christ. Hallelujah. Mu economy ya matsa in the other side iri kuda kuti denga rikuonese. Muma health situation dza atiri kuona senyika kuna tisina utano kana Jesu asvika. So we need a society in Osandua, quite a good affair, as in the Maunerede. One Kara, what you want us to be taken, and the purpose of Elijah, my Moses, what if we are going to strike a Jesu, put a soldier on, what answer in Jerusalem? Mwenyeka ya tirine ilikuda mwenye mchene ono ya godi ni soja wa msicho shene uri mama papa inyume munu ino na denga utili tziki bachisha because wanoenyika ino wakawa taurira na wanama kubatsira uneko waka mbweda wakafunga watu wabatsirika waka msia shakana papi shaku na hiyo ni mifana fikas tino chika choku onesa jisika onishkine wa Jesu wana chizwa varunao nilifama nao for 3 years 3 days asishe tu Jerusalem awa shitwisisi. Hallelujah. Dari maru wakitibatsira kutite twisise jisika kwa nisiku twisisi kwa ni warume wedi. Daimaru wakatibashira kutiti twisisha jisina matiku twisishwa kunyanga ni maspawzi zenu ni matibayenu. But Jesu amuruka anochisandu wanukwa kuona ni kumekuwa. Yo ni tosa mashuri mu Old Testament. Moses aita naro na mwari. Zekundi wa mpota uraone mi
zvikanzi naMwari Moses. Ah, zvekutaura neni usvutusvu. Hakuna akamisidzana akataura neni akararama. But mangwana ngatisangane mugomo. Hallelujah. The big part of God. But waona mwari akutsoka to the Israelites. One of the most gara na mwari wako because he shush achamba disputarisana newe. Muroti bara zvakanaka here amadzana. Kana wano tasangana neproject ya mwari tikatsvika kune zviro zvina maturo they will testify. Whoa! Mirai muriko hamukwanisi kusangana nesu. Ndeti situation yeupenyu hwako yoda kuti mwari vaadresa masikati anwa. Zvinoda wanhu wanoenda muglory yake. Mambo Solomon apedza kuwaka temple. What happened? The glory of God overshadowed the temple. Wapo wamwari wakaburuka vanhu wakaona kuti onai mwari wasvika aripo. Ndomanoda kuti masikati ano, let thy glory overshadow. Chinzwai zvinoita Peter. Bhaibheri ramba rataura kuti Peter naJames naJohn vakakotsira batwa nehope. But pavanomuka Peter chine paanotaura kuti Jesu dai zvabvira tavaka matumba pano tagara pano. Then the presence of God came again. Kwakwa Peter mukuti. Peter wataura akasvishwa. But this is my beloved son. Iye wandinodirisa teererai kwaari. Sekerebona hama tsangu masikati ano pana izvi patiri kufamba munguva yekuserepureta the coming of the Holy Spirit mukati menyika yedu mukati mechechi yedu kare kare panoda vanhu vanomirira kuzwa izvi raKristu. Are we listening to what God is saying? Tichiri kwere hama tsangu panotaura izvi raMwari. When you are part of the new food, the chili pan should be ready. Are you still listening? The voice of God. Are we still there? Can I put it in a talk? When I want to tell our history, can I do? Shall I show that? As long as you live, we need to live in the glory of God. Hallelujah. Amen. As long as you live, unofana kurarama uri munyasha dzaMwari. Mutsvene waMwari. Kwete mataka chaiwa. As long as I live, zvandakaexperienza kare, ngandirambe ndichizviexperienza zvaende. Listen to him. Kune vanhu mazuva ano sekunyora kunozoita Apostle Paul. Kune vanhu vanoda kuzwa zvavanoda kuzwa munzeve dzavo. Pane vanhu vane gospel ravanoda kuzwa. Pane vanhu vatomirira kuti wakasaitoparidza izvini handizvi zvakanaka. Nekuti mavari vane gospel ravo. But Jesu, the voice is saying, listen to this man. Listen to this man. And who is this man? Jesus Christ, the Savior. For the school, the white of us, Pano, Tishtanga, the Son. The Anuano Asimutza, Anuano Asimutza, the Lord. My purpose of coming, as it is written in the book of Isaiah. We are Amari, we come to Soropa. The Gawiya Chichi. Kusoti wasingaoni waone.
wakaremara vasikuti wafara. That's not physically, it's not sighted, but Jesu waitaura kuona zviro zvaumambo hwaMwari. Ndo vanhu vaizoona mapofu. Vanhu vakaremara mitezo pakuita basa raMwari ndo vari kuziva Jesu ndataona kuzovasimudza. Kumishira ndauya nesoko rakanaka kuwarombo. Warombo ndiwana wakakomborewa zvavo warombo pamweya. Wakakomborewa zvavo meti vari kuda vanotoziva tiri warombo pane zviro zvemweya nekuti Mwari wekudenga achavaitira zvakanaka. Meti vari kunyora. Peter, what could you get to a came at you? What again? But if that was where I'm going to come at, there are people must wonder if Simon Zabune, let it die, glory of God, overshadow. What I know I can put in one of Simbai, I want to show an ocha, Chipanzero, the Christ, the Savior, and the Fabanish. Even the Sagan and Madame is where we shall. The Jesu are the generalities. The Jesu are the different hope. In faith, good in answer and dinner as Mamba did of Fumadana. The Jesu are the town of Nesu, good in Katmani Kaino, good in Amatri with the Shira, good in Amasa. But you can glory and glory that if you get sad, we'll see a new Zimbabwe in a chance. It would have a Christ to change it and a life. There's no night on an arm. They got Nama Etana. They want to ask me to say it. We have got a lazy mind. That's what she don't care about. Hallelujah. One was not even. As much as I'm going to say, Mugada, I did not put the vodka in of my arm. I know that I should put it on the negative for your mind. But I will put on a shop, put it on a sense, if you could take him. Hallelujah. Let thy glory overshadow me. You know that I have to work first. Then I will end. Mumaskatana. Utsheni wamuyari. Gawundi fukitza amatana. Munyika ya Sarawan. Wanuda kunyepa. Nyika ya. Yes, I don't know what I'm going to do. I don't know what I'm going to do. Amen. You should know what I'm going to do. When I look down on this, repeat, repeat, Sabbath, Juna, repeat. If I'm going to do it, repeat. But when the glory of God, Yahweh, overshadow, you stand up for the truth. Mari watiitire zvakanaka. Jesu apedza. Kunga ari kutaura zvimwe kuti apedza zvevataura zvekugara pano. Handipo vakanogarwa kune basa kunga kwako kwete muchurch pipi yedu. Haleluya. Ndau yakotaurira vamwari kuti utsvene hauone kutiri munoba. Utsvene hunoonekwa tiri kudzimba dzedu. Tiri vatsvene rekata kumba. Listen to what my son says.
Yo maskata. Na ukonga chini. Tuna ukonga mungu wa kuna matu. Mwea mchene murima yemu 99. Warikuda kusangana na spy Tafrai. Yandini kudokoka iwewe ne. Let thy glory of God overshadow us. And do God and do good. Tiwa wano wanurarama mnyasha tafari. Waibiweni bachiti imbira. Ino tambu zika moyo ngu moyo ngu na chema dino muda si baba za tani wongi za Oh.
bones of the beast, I don't deny.